Baba makadini zvenyu? Ndiri nane makadiwo muranda washe. Tinofara. Mungazviintroducewo here kunyika nevose vari kukuonai? Chokwadi ini ndinonzi Baba Bhera, ndinonamata ndiri cheche zvapupu zvaJesu Apostolic Church, ndichibata ndiri pabranch repaBeatrice. Mungazviintroducewo here kuti muri ani kuchikwata chezvapupu zvaJesu Mondoro Apostles? Ini ndiri advisor kuchikwata cheMondoro Apostles. Chikwata chezvapupu zvaJesu Mondoro Apostles chikwata chakamira sei? Chine vanhu vakaita sei? Ichi ndingati chikwata chevakomana vechidiki vachiri kuedza kuti vaparidze shoko raMwari kubudikidza nekuimba nekutamba. Tine vasikanawo vanenge varipo vachitambawo, kuri kuedza iri nzira yekuedza kuti shoko raMwari ringe richinzwika kuvanhu, tichimbawo nemavhesi atinenge tichiwanawo mubhaibheri reshoko raMwari. Tinotenda. Saka tingati pabasa ramunobata nechikwata chezvapupu zvaJesu Mondoro Apostles, mune matambudziko here amunosangana nawo since murimi advisor wavo? Matambudziko angangowapawo matambudziko emari ekuti tinge tichiitawo mamwe maprojects atinge tichishuvirawo kuti tiite kuti tikwanise kurezawo dzimwe mari zokuti tikwanise kunyatsa kurekodhawo kumastudio anenge ariwo ane mukurumbira. Uye imwe dambudziko inyaya yekuti vamwe vaimbi vakuru vatinge tichitarisira kuti tinge tichibata navo pamastage, vamwe vacho havasati vakwanisa kutigamuchira nekuti havasati vakunyatsa kutiziva. Saka inozvarava DVD rechi3 rechikwata chezvapupu zvaJesu Mondoro Apostles, mune here mamwe masuccesses amungati munawo sechikwata? Tichitarisa hedu quality yenhingiriro yerecording yedu pari zvino tiri kuona kuti yaimprova tichikombeya nepane yekutanga. Kana mavhidhiyo atakubudisa iko zvinozvi tinoona kuti pane progress, uye tinotendawo kuti kana pari pakushuta mavhidhiyo muchikwata medu tine vakomana vanotiitira izvozvo. Saka zvinotirerukirawo kuti hatichahayi mafotografa kuti vange vachitishutira mavhidhiyo, tinge takushanda nevakomana vedu vatinenge tinavo muchikwata chedu ichochi. Tinotenda baba nekuda kwema-achievements amataura. Mashoko amungadewo kupa kunyika kuti kudii pamusoro pechikwata ichi? Tinokurudzira nyika kuti vange vachitengawo mimhanzi yevakomana iyi uye vachiteerera meseji inenge iripo, nekuti chinokosha haisi nyaya yekungoteerera kuti zviri kuimbwa, asi ndeyekugamuchira meseji inenge iripo. Vachikwanisa kunge vachinzvera zvakare bhuku raMwari woona kuti meseji iri kuwanikwa papi mumashoko aMwari, nekuti imharidzo kushandiswa kunenge kuchiitwa vakomana ava. Midziyo iri kutendera kushandiswa naMwari kuti vange vachiparidza shoko raMwari nekuda kwekuimba. Tinotenda baba. Mashoko enyu ekupedzisira amungave nawo kuvatengi nevose vakatarira chirongwa chino? Tinongokurudzira vatengi kana vakatarira chirongwa kuti vange vachitigamuchirawo patinenge tichiita vangava maoutreach program. Dzimwe nguva tinoitawo vari maoutreach enational anenge achisanganisira mayouth ese echeche yezvapupu. Vakomana vanenge varipo vachiimba zvakare. Saka tichitarisirawo kuti nyika itigamuchirewo igogamuchirawo nemeseji yatinenge tichivasiyira, nekuti zvatinenge tichivavarira kuponda kwemweya yevanhu. Tinonyanya kutenda kune mamwe mafunctions akanoitwa neZPS yakakwanisa kuti inge ichiti accommodatawo pamaprogram avo kuti tikwanise kunge tichimaketawo music yedu. Saka izvozvo zvinotisawo paspotlight kuti kana tichinge taimbawo vanhu vanenge vachibuditsa mumhanzi paZTV. Saka vanhu vakawanda vanokwanisa kuonawo, saka tinge tawanawo exposure. Saka tichitarisira kuti vamwe vane mukana yekunge vachitidedzawo vatidedzewo kuti tinge tichizikanawo kunze uku kuti kune vakomana veMondoro Apostles vari vecheche zvapupu zvaJesu, ndiko kuti tikwanise kunge vanhu vachiwanawo meseji yatinenge tivapa, uye nekungokurudzira kuti vanhu vagamuchirewo meseji yatinenge tichivapawo. Tinoda kutenda baba. Mukupedzisira, mune nziyo yamungati yamunofarira here kukunda dzimwe dzose? Ndinoziva kuti dzose munodzifarira, asi yamunofarira kukunda dzimwe dzose panziyo dzechikwata ichi? Ichokwadi sezvamataura kuti munogutsikana kuti dzose ndinodzifarira, ihongu kuti dzose ndinodzifarira, asi pane inogara iri pamwoyo pangu yekuti ndinoda kutenda. Tinokumbirawo kuti mutiimbirewo nziyo iyi muchidimbu. Ndichakuimbirai muchidimbu, asi ndichatsanangura ndichiti kutenda uku changa chiratidzo chekuvimba, kuti chivimbo chekuti tichava nechinhu chatinenge tisati tabata kana tisati tanacho. Saka chinhu chinondibata zvakanyanya kuti ndikagashira kutenda, zvinoreva kuti ndaane kuvimba kuti zvimwe zvinhu zvichaitika muupenyu hwangu, nekuti kune zvinhu zvakawanda zvatisingachataura hangu zvakaitika nekuda kwekutenda.
Saka rwiyo runoimbwa richinzi tinoda kutenda ndiko kwakaponesa Inoki. Abrahama na Sara makamupa vana, ana Jehova makampa mwana. Saka nisu tinoda kutenda zvisingaoneka